huku inodya mazai wakambochengeta huku inodya mazai unoita sei? Saka usina chiro urikuziya pinde mukushora unosara saka iwo zvaanyika mukatire munhu tokuuraya tokuuraya chiro chakanganisa hachiurayiwiba. Huku inenge yaba mazai inobatwa yopiswa muromo ndo ndinopisa muromo waikisa iwo kune kisi kwako kamuromo kondoke ndinopisa hatukuura. Kana uri mutsva paplatform ino baya zvako akabhero ako kuti usubscribe urege kuzojambwa nedzimwe nyaya itsva adzinenge dzatisvikira nedzinenge dzauya pakati pedu. Angoloro uri pia box. Right, bambu Israel. Ndino za mauya ni. Bambu takatifu. Mshaanza wakambo na zote. Ndani taura. Ini ndinotaura arikuti anotondizwa tiri zviri shadziro rwadzai takati munge ndani saka wayanengani wauzii ndikutsvaka dzaidiwa nhatu nhatu saka pauya hwani dzimwe tu dzacho dzinorii mbotsvaka zvikwete zvakuruza kuti ndezvemari izvozvo une mombe nhatu equivalent to 1000 une dare ine 500 mari yangu iori kuita oiti 1500 1.6 ine maexpense akazozi tiri kuda tatirombotaura ili saka iwe nemabhadhariro ako tosvika December next year uri kuti taura mombe mbiri dzadzasara tonyora ungati vane neagasti nambotengesawo zvirimwa zvamunenda pedza kukura saka uri kuya nemombe imwe muna Mei munomozoya neimwe mombe muna August unenge wakutouya kuti August unenge wakuya kopedza handizopedza asi nende zvanendinazvo zvinobatika kana kuti pamwe zvinotogona kuva zvapedza kana zvichikwanisika kupedza zvodii asi zvinobatika saka June hapana chiuri kuuza handina chanotengesa manje chanendanacho July hapana sandati muna August nepedza sandati June na July hapana pakati ine zvimagwiro zvedu zvemagwiro achimanyora sati aripedza mukukona sandokwanine zvinotengesa ipapo Una mwedzi Mei wakabuda wauri kutopoza miri yakawandisa chini miri yakawandisa nemhosva yako yawina mukadzi aiti pamwedzi Mei sandachize kupera kwaJuly kupera kwaJuly ndiyo August ndakirela sekoti yaJuly basi koti yaJuly inipa Monday ndivavo ndokupera kwaJuly ndodzoka dzoke pa Monday kupera kwaJuly pano nongodzoka ipapo but kana iri last court Monday
Saka ndingouya kuti kapamusinde ipapo ndobeti kuti pane besa hapasi kuita 2 months dzakanyanya ukanga uri unode kuti umwe waitoona kuti weweka zvangu watoenda waitouya wobhadhara tochiti mombe yavanobhadhara tochiti ndi June July waidi kuuya nini August wouya nini September wakuyobhadhara imwe yacho nemwana ndomarongero etinotoita zvokuti paende koite mwedzi miri inomira haisi mari yetiri kukumbidzana kana uda kubatsiranaka uri musungwa saka mambacho zanyaudotitorera zvinodabaiwana zvinokurerukira isusu tinodokuitira zvinokurwadza kuti next time usazonyenga akadzara bodzoti kaita zvaunoda uchanyenga mukadzi umwe munhu udai nodari ndotaura zvainodai saka isusu hatitoda kuzwa zvaunodava toda kuti urwadziwe uzviregedze izvozvo nekutaurira umwe munhu waunotoona arubva pemunhu kuti urubva pasi pemukadzi wemunhu irapa chamwari ukabatwa inini ndatobhenda chesi izvozvo nenyaya yacho saita saka iwe ndikakuteerera zvaunotitaurira unomutaura kuti hakeroni nyaya yacho nyaenda kudare unotaura zvaunoti zvoda iro hatisido zvaunoda bezvi bcause tikateerera zvaunoda hatizogoni kukusunga futi isusu tunotanga zvousingagoni kuita kuti utadze toona kukusunga futi ufunde uzoziva kuti mukadzi watoda unyenga unotsvaka wani wako iwo saka ndikakurerutsira iwo kuti uite zvaunoda uchanyenga futi tunoti tiite zvisingaiti utadze ukanga watadza isusu tokupiringisa wobva watoziva kuti zvazviitwi bai saka isusu tinotaura kuti iwoyo watounza tochiti waunza iwowe June maunza it's okay July panoda kuuya mombe August waunza May yakanga ndi May nemombe iri kukabva for July then ochizoya futi 28 July wacho angokabva yaAugust then ozoya futi ana 28 August yacho angokabva yaSeptember ndo marongezi etiri kuita unobhadhare mombe pamwedzi kusvika dzapera une mombe 4.5 saka wabhadhara 1 pasara mombe 3.5 saka uri kuya neimwe mombe musi wa28 June yo zvikiripiri zvawaka unoziva kuti unyenga mukadzi wemunhu hazviiti nokuti hesi huyatirarikisi une zvikiripiri zvawaiita une tumasitari ukaona mukadzi akufuratira murume wake kudai iwoga unenge uine zvauri kuita zvimasitaira mukadzi wemunhu chaika pasina sitaira haakudimba iyo sitaira yawakasenzesa pakunyenga iyo senzesa futi sitaira iyo akutsvaka muri pane zvawakataura kuti iwo murume wako haasi kugona ini ndozvigona ini bvawaziita bvawati zvindozvigona futi zvibvawaita bvawaitiswa imwe homu yekubvawaita kaza iwo wapasa tiuya tichirara tese manje une zvawaiita saka zvikiribidi izvozvo zvishandise futi uchona izvo wakazvishandisa kupinda mumukadzi wemunhu iyozvo zvitoda kuti uchisenzesa zvikiribidi izvozvo kubuda kana kuti urudotoramba uri uchatoti iwo mombe dzari kuna watorooranga iwo bcause wakochaya hauduroramba iwo ndoburisa mombe wanyenga akadzi anhu wasungwa woburisa mombe but kunyatsa kuendoonana tezvarako nemombe kuti haudiba saka ndozvetudo ihuku inodya mazai wakambochengeta huku inodya mazai unoita sei saka usina chiro unoziapinde mukutora unosara saka iwo zvawanyenga mukadzi wemunhu tokuuraya tokuuraya chiro chakanganisa hachiurayiwiba
huku inenge yaba mazai inobatwa yopiswa muromo ndo tinopisa muromo waikisa iwo kune kisi kwako kamuromo kotoke tunopisa hatukuuraiba usada kutirasisa yavaona nayo mutinyare michingo yavaona nayo ngeyo waitsvaka waiyabve haina hwema mombe yacho waioni yabvepi yavaona nayo waioni ndamwe maje mune masara mamile mombe wani mamwine wane mune ngani usane mombe yo wakanyanya mukadzongo nyarara munhu yodune mombe oraiti miraiti munozwa bhokisisi munotaura ndatiri kutomutaurira tichi isusu manje nyaitatiufumuro wosaka tazonyenga ukazve une mombeyo isusu tatitofunga kuti murombo tinotochemana naye tichitopana bcause isusu semanare hatizobva tanyanya kuti munhu pahorochi bcause yakuzi handikunenoti Zimbabwe Prison and Correctional Services haichazi Zimbabwe Prison Services. Why? Because munhu waiti akaenda jeri motoboe nhumbi dzayo kwakusikadzoki atoti munhu akaenda ujeri kwatobate mukadzi wacho maoko kuti baba ati asi mutemo wehurumende uri kwezvawakachinja wakati yakuzi Prisons and Correction tichida kunguswatudza kuti udzokere futi musociety urikubazvikisisa saka iwo manje ukanga uchiuya udare unoda kuti uyo uzive kuti vanhu vanenge vachindidzwira tsitsi iwo uchiitawo munhu anonzwirwawo tsitsi uyo uchinzwirwawo tsitsi uchitasana nemhosva yako saka iwewe mombe dziripo asi hauzoda kuuya uri pamabhokisi ndobetiri saka uri kutoti chitaura zvorudo urudi mhuri ndo yawakaita zvochinyenga mukati mhuri watoita kune imwe mhuri handiti wakaiona mukadzezvo saka waiendonyenga mukati munhu unotisiya wamweyo auchiuputsa musoro mumwe wakadii kuenda nemukadzi wako iwewe kune uyo wakoti nyenga wangu iwe wotora wani unonyenga ese wega iwe ndokaubhuruke hazviti kuti munhu usina chiro saizvi zvisingazwa kuti akadzi ese unonyenga wega iwe ndo yetiri kukupisire muromo iwo munoti tichikusiya futi tokusiya sei wese vanhu vana vakadzavo neyedu kuti autodya mbiri yavo taizwa unowana wangani unaana angani 3 nemukadzi wako iyeye uyo wanga uinga unaana angani wakanga uri kuti zvanga uri kuita chii tauda uchimboona zvanga uchiita chii waiiti sukatudzamusana asi unozvida here iwo zvokuti uitiri kodaro dai uri iwe iwo bhokisi nhasi iwo tiri kuzwa kuti bhokisi une mombe 4 asi ainyenga mukadzi wako iye aroda 3 iwo uchiti mombe dzacho ndinadzo asi handisi kuda kuti ndidzibhadhare ngekuti munhu une mhuri unoende kuoronga uchinyenga mukadzi wemunhu ndo kuite mhuri kwacho ikoko mhuri handinoteramira mamba makwe ndati unoda here iwo ndititi bhokisi une mombe 4 iwo uruda otadzwa kupatiri mudaroda unozwa sei uruti bhokisi wakapusa saka usudopedza zvo zvake but tiruti iwo izwa isusu ndakubvunza tiri kutanga kuti tiruda mombe ngani waurirei neimwe
amuchine kuti urikuona nyaya yemando yandikatoroka isina kumusika kuti zvakataurwa ndainga imbiri dzasara dzekushandira mhuri ndodzanorimisa mhuri dzone pekutangira inga ndindione mhuri ino pekutangira ndodzandishandisa pakurima panokuti inga ndakupa zvirimwa zvangu ndoisawo kupi ndounza zvamataura ana kuramba kuti ndinozviunza zvamataura kuparendaka haiparwi kuti uzogadzirise zvinhu unopedze zvawapara uzoite plan B amunganengerere naye mungati kakushanda kayoora ndoshanda nemangwana usati ari kutaura wotaura kanditi unofanira kuteerera zvaari kutaura uri kukugadzirisa kuti nhubu iwo nyaya iri kutaura kwayo iwo ausikondo kwaura apa pabhokisi waakusikoti pako kufe waakuperizeni yekuti handikwanisiba kuti ndibvise mombe dzangu dzise pabhokisi nokuti musha wangu unonga wafa asi wabhokisi wakatofa kuti zviite zvakanaka kare musade kuseva pamakatadza kuseva munguva maide kuseva ipaya bhokisi zvinhu zvavo mubude mundani ndizandikubhadhara ndikubhadhara izvo zazimuri kwainde zidokurimisa ipaya bhokisi musite plan B. Yes. Nyaya yasika sitafura yakutoreka zvisika zvitoreka munhu watopinde mundaka bvume kutosara usina chinhu andika wochitotangisa nondizvo apo bozokari kumirire kuti ndine kumbosevha uku ukuine mhosva here uri kuchasevha papi zvakatoparika aandinofanobazwisisa aiwa ndikuzvindakanzwa asi maimikuita agenesi nezvandikutaura zvinotanozi oita zvinhu zvaagenesi nebhokisi agenesi nebhokisi inzwa iwe muchino wati arikuita agenesi nebo aiwa tinogona kuti kamangwana tichitaura wati ari kuita agenesti newe nezvandinoda kuti ari kuita agenesti newe ari kuita agenesti newe wati chii urikumbomhanye kunechivi uagilti une mhosva uri kuzvidzwa here aita mambo anogona kutora mombe dzako dzese force unozviziva iwe wauda kutope mambo macondition iwe pa4 dzauinadzo dzasara muchino isusu kwedu kunototoda mhona mwana uyu kwake kwasara saka danga rako rese ungadai watoya nharo iwe totozoti tabudana newe iwe ngeuroramba uchiuya uya panapa iwe mukadzi wako haazviziva kuti wakanyinga mukadzi wemunhu ukaziuvise danga haazvizivi saka urudi uhandisi mutauro kuti mombe dziya dzatoendedzi ndasungwa mombe dzirundiwa zviperi wozori nyako iwe wobva wazoona futi mukadzi wemunhu achifamba wobva wafunga wodo munyenga wobva waziva kuti panoda mombe 4 nehafa wobva waona kuti unomunyenga here boziva usati wanyenga mukadzi wemunhu unotanga kuenda kudanga iwe wakaenda kudanga ubva waona kuti mombe dzangu dzirimo ndikanyenga mukadzi uyu ndikasungwa ndodii bani waroita netsi handizvodze waitendera wakambona munhu usina mombe unonyenga mukadzi wemunhu zvinoita munhu usina kana mbudzi wabata mukadzi wemunhu waitodhemba danga iro ndoretirutodawo iro rero kuti uyu ndorakuda kuti zviende ikoko tozoti nyaya taurika yapera zvapera hapasina nyaya chii chiri kunetsa ipapo kuti ndibongo uri kumbova neimwe mombe musi wa14 waya neimwe mombe dzimboite 2 dzabhokisi musi wa14 waya neimwe mombe 14 waya neimwe mombe handikaona dzomudanga mapi 14 kwatokure unogona kuuya nadzo mangwana bcause 14 kwatokure mangwana unouya nadzo 14 kure unotosipedze tiri ndofamba kwenda kwamura kure unokanzibvisa munhu 5 zvezvi akambotidazodai udzerenga 5 plus sutasanokuengela kana waparendazvo dzinokuya kusaramba nhasi tasangana nevamwe vanhu vanozwa nyaya iyi next time wachauya wazwa nyaya iyi uri kuona life yako yakuramba ichii expozeka ndomandinozoa ichise murume gakakazodii
zvotodarika but inoramba kuti kusvika muna September amuchina wota makadai ratakamboyo zvese masessions ese ari kuenda pasocial media saka 8 masession ari pasocial media achagara apo for 75 years. Vaturi ngatipedze toenda sei mombe unganaiwane nhatu takawirirana isusu kuti iwo una takawirirana kuti iwo unouya nazo musi wa24 Sunday without fail hauna wauya ne1 ndikamubvunza tokutenga kuti takakuti 3 isusu yedu iripo mhone mwana but mutemo wedu wedare isusu hatitangi takilema dzedu pamunhu ari uri mukasati adini saka kuti chipedza dzava iwo chikwereti chiri kosara choita changu iwo isusu nedare zvakadini pakanaka saka tochipanatsa tichiita sei machimodu uyu utoripo zvibhausotorutoda kuti une dzake nhatu dzetakawirirana kuti iwo next dare uringa nenhatu yedu mhaune mwana isusu tinochigona kuronga kuti iwo unochizonza ako kana July wacho asi dzabhokisi nhatu dziri mudare muno wampa iwo bvaziva kuti inini nyaya yangu yekudanana nemukadzi wemunhu kwendakaenda ndikazimombe ndakabhadhara handisina chikwereti pa ndabhokisi takapedzerana ndasarwa nechikwereti chekudare chedu isusu pakadini but zvinobva zvareruka tovatazoti zvapererana nyaya yako inonge yasara udare kuno yako iwe nesusu dare uye bhokisi dzinenge tapedzerana unotatanga kuroya kuti utange utomuka wanaka izvozvo waita handisuizwa yehova handisizoti unorasika sei muhando yakakaniwo inda yenyu kuti upenzi wewe zvawaita ivo wauya kudare waita zviro zvakadini zvakanaka warimeredza dare rani rangu ramama uchibva wauya futi nemombe 1 pachinhambwe chenhatu zvetakataurirana mudare muno iwo zvokuuya ne1 impfungwa dzako dzowazofunga uri panamba kuti ndobva ndasara ndisisina but pawakasara usisina musi wawananga kudorara nemukadzi wacho musi wawanotanga urara naye unouziva musi wacho ndopawakanga usisina paipa wakasara wazotonyenga mukadzi mumbosisina uri kuona unga dzakuenda nhasi but wakatodzendesa zvacho iwo ende mwakatomutaura kuti zviro zvivi zvidai zvikasabatwa baizvi ukati zvikabatwa ndozvigadzirisa ngodonyeni bvawabatwa takuti tigadzirisa hausi kuda urinoti tisizodi edza mombe dzava iwo wosarirwa nemhou nemwana yedare awa tipedzerane nhasa ndodi wati kwasare nhatu tu dzacho ngadziwiri tibudani nemurume badzi ndopendinotaura apenodani ona yanhu tiri muno tese uyu murume oyu ndaifunga kuti murombo wakandoita umweyo nangizwa hasi murombo bachakatobindise mweyo unyenga mukadzi wemunhu une zviro une mombe 4 dzainadzo kwakunyenga mukadzi wemunhu wabatwa kwakubvuma bhozo izvo wakoti wobva kubhadhara ndozvinatoa kuti isusuka tikateerera mabhadharo oda kuti haurwadziwiba iwo uyu wakarwadziwa wakanyengera mukadziwo but iwo ukazotoro ndini ndoda 6 months dzoubhadhara haurwadziwi panopera 6 months unonge wanyenga umwe futi bhozi hapana chakakuafekta saka kuti ngadzibva dzaya dzimwe 2 dzacho dziite tizoti inyaya mbere warespekta dare ramambo wako dzawauda kuzounza dzawaida kutsvaga dzachitsvaga uchidzosera vai mudanga usasaruda uchidzosera uko ukaona dzakwana futi 4 wotsvaga umwe mukadzi wonyenga futi dzoenda futi wozotsvaga futi usada kuti wanyenga wodotsvaga dzekudzavo
iwe usati wanyenga tanga uisa mombe zvawakaita apa wakagona manje wakatanga uisa mombe kuranga vowaindoonyenga saka mupedzo ndodzetabura tapedza wotsvaga futi dzimwe wondotaura mambo ndaane dzimwe 4 ndokutoti tinyenga wozvinoziva ukandobatwa zvekukubatwa udzinao iyo yakanaka idzo dzingadziperi pamunhu mombe dzake tipedzerani iwo chikwereti chedu iwo wapedza uyu watobhadharana naye June isusu end of July wakunza dzani dzedu asi uyu tapedzerana naye pano unoche kuti pamwe ndiri kunyanya kumba ndaomesa saka wakuzviita rini muchinota zvirikuitwa rini zvinoda kuti zviitwe nhasi zvipere tipedzerani uyo apedzerani topedza uyo oziva kuti nyangwe haachauyi kunombo bhozi waripirwa zviro zvake iyi asara iwoyo yebhoni mwana yayedu iyo ndoita kutaura kuti ende kujurai but uyo wabudana naye saka zviri kuitwa kanhasi nhasi uruzviru tinonetsa transport muri pamhuri soka hapana mhuri apa hapachina mhuri bhozi iweweka mhuri iyoyoyoka wakatoisiya ukaona wakuenda konyenga mukadzi wemunhu iyozo it means kuti zvemhuri yakoka usanoti taura nyaya yekuda mhuri iwe wakasiya mhuri yacho uchibuda kopinda mumba mumwe murume saka uri kutaura mhuri ipi kwawangonyenga kana kuti kwakokwekari hatisuchaura uku kwauri kutoenda tikada kutarisa nemabhokisi epicha nemasozi ndokwezvaazvakutodini iwowo kwezvavo zvakuenda kumba kwako iwo hatisi kuona kuchidyiwa nyama baiwo wanga wakuendesa uku ndakutaura kuti mukadzi wemunhu ka akanga aine bhasikoro ka raakatengerwa nemurume wake ka iwo ti umunyinge ufanira kumutengera mudhudhudhu kana kuti mota kwautaura kuti ona ndadarika une zvawakaita iwo zvakadarika zvaiita murume wake that's why wakakwalifaya iwo ndo zvetiri kuti chiunza waitozviziya iwo kuti nini besa rendiri kuita iri hana yako inorowa ere wainyenga sei wainyenga sei mukadzi wemunhu uine hana ichirowa unonyenga handiti unototanga kurohwa nehana asi kuti iri besa iri but wakatoshinga kopedza zvese hauna hana inorova auchyiba chiramba wakadaro ndokuti chibva ndiyo rodhi watoraka haichadzokiba inobuda futi mberi chibva wafamba wekuda nhasi hazviiti komangwana toda kuti tipedze dei tiri pano dzinoenda dzotorwa iwe uchamai mombe dzinoda kutorwa mangwana munoya nadzo inini wacho ndowandiri panapa tobva tatonyora mubhuku muno kuti atotedzeko tobva tatomba mombe dzake wadzaenda iwe uzoti wasarwa nechikwereti mukadzi wako unorara uchitaura naye kuti nyaya yangu iya yeruda rebabambosaurombe iya chihure changu chendaita nemukadzi wemunhu ndamboendesa mombe 1 ndakazi 3 saka dziri kuzi dzirudiwa dzese saka takutora dzimwe 2 dzirikutoya dzichitorwa nemupurusati kuenda nadzo mangwani ndiyo mhuri yacho handiyo iri mhuri yauri kutaura nayo mukadzi waenda kunyenga kurara nemukadzi wemunhu uchikunyenga ngekuti unongochimira usamhanya uchirara nemukadzi wemunhu sounonge uchida kuita kudii unonge uchida kugoni mabhisiketi makops vanobuda idorere chii chinobuda poganga wanyenge mukadzi wemunhu chii chinobuda unotitorora nyaya yekuti hana rutadzochengeta naye urunyenga mukadzi wemunhu iyo zvipamwe nenhumbu saka unozotitaurira futi kuti school fees yemwana iyo uyoramba uchinyenga akadzi anhu nene uchiti aya acho hausogona kuchengeta purpose yekurara naye yanga iri did you use maprotector waipfeke makondomu waipfeka makondomu iri tinatsoziva kuti uri responsible ipevi unode kuziye uronge mhuri
wakapfeka here maprotector wachawaiti kama unaenda kujenga mkazi wako wapfeka pondo urukuite wapo unopfeka here saka urukuite kupenga hiyo urukuite mkazi wako na protector wako saka wanakirwe managiri roga ile wakapfeka protector bora pamoja bomu Yemwe masogesa ndo akukanira yini inzai pachino china kunaka dai manga muri murume kamchinore chisa kutoreka sina kushika mazwa maifani kuizi ndapsuku no ndisho lero pa no mambe ngati amutora ngeya kuti wana iya ona wana vanotengwe bishopu yevana inonzi kids shop vana store iripi zvaitoita kuti vakurubike kamwe ikoko ukurudo kuti taura kuti iwe uri responsible urudo kuti haya une mhuri iwe uri kobika futi imwe mhuri tenge paune mutemo zvekuti mwana wachibomba hatisi haasi vakupa kundobowa izowinira ndo message waida kuita but all the same hatisi kuona responsibility yako yekuti iwe unokudomba waimunyenga mahara here mukadzeni waimunyenga mahara mukadzeni svika wakaisa makoawanotaura kuti maindiriwetonotoita sei wotoita zvimwe wapedza watobuda kwakwenda kwamudaidza futi uye iye achinoyo asi une mushonga une mari une zvinhu zvinoshanda wasvika mombe dzaizi hanzi mutawo wenhamo unekashona kahanzi Fumo matawa. nhango kudinere paine dambudziko radini iwo waita kuti urudedemo here kubva kwabhoisi unoziva kuti unyenga mukadzi wemunhu unourayisa unoziva here daira zvizotonga chiro ndati unoziva here kuti unyenga mukadzi wemunhu unourayisa waizviita kaiwo waita mhosva inoitwa sei inoripwa but hauripi nenzira yaunoda vayo uyu wakanyengerwa mukadzi ndiye unotaura nzira yaanotodini kwete kuti iwoyo chiritaura kuti iwo ndakanyenga mukadzi wako saka zinakanyenga mukadzi wako wati uda mombe 5 saka iwo ndoita 5 months kana ndoita 7 months kana ndoita gore mhosva ikanga yatoitwa ifaini inoda kubhadharwa ibva kuti takataura naatobhadhara mombe 3 saka isusu mangwana dzinoda kuti toziva kuti iwo tapedza kukumbira nombovapa imwe kuti dziite 2 ndabva kune ndichitaura pane apa waite zvinhu zvakanaka isu toikuzoda apa dzaita tambotaura kuti ndadziite 2 dzaita 2 waite zvakadini waite zvakanaka handizvoeredari tiri kufamba nebhora donzowo mbiri tozoti pasare imwe kupera kwani pajunu no yobva yadini orit july wobva waunzi mombe yavo yechitatu zvapera isusu yedu september topedzerana hapana problem ndozvete tichida isusu basa redu ngerekukuenzanisayo kuti mugarisane zvakadini zvakanaka hatisi kukupe raisense konyenga futi bai iwo ngenge kutanga unyenge mukadzoro staira yacho wakapasa sei wakapasa sei ngotika aunaunyenga mukadzoro unofanira wakaereka experience unomapuroti asi mukadzi wemunhu unomusvikira sei mukadzi wemunhu unomusvikira sei une owaisa kamudzi pasi perurimi kuti pamune masoko anotapira une misikazwa chirekera
wakocha nemboyo iyo zvanzi esakutozvizoti dzakaendoinga mukatemu iyo zvizvi panafana ako kurongera manje ukamubata uyo unenge waonangani unoyanawo wai tichinge tiripo tinoita nyaya dzekuti pasaita matemo, pasaite misewi, pasaite kuroyana nezvimwe zvakadaro daro. Iyo zvizvi kuti mukasangana kana nabhokisi kuti munogona kutengesana mhosva yawanga mukanganisira ikauya kudaro uri kuripa handikuti zvatopera zvine zvatopera but usina uripa haiperipa manje wandei muchaonana manheru uyu munhu asida uripa mhosva yekufunga kuti nini kumuregera kwendakaenda ndakapusa wozoerekana waiswa musei hauchazivi kuti ndiani zvaunetsa akanasa akaunza nyaya kuno tichiva takudaidza uchivhwaya kuno tichiva tawirirana iyo zvinasi tatosvika petadini takasvika waita zvakanaka saka imwe yacho iri uchiitwa sei boki uyu asiziva kuti uri kuenda here hamupanani manje hampanani abokisi ari kuramba hakona bhokisi mafungiro amutsangamira anhu anogarisana nemombe idzodzo zvavisikaiti abhokisi achengete mombe idzodzo ikoko iwo handisindosvikaiko uri raiti zvakunoita faindi inobhadharwa uchaji ofisi iwo mombe inoya kuno zvinozoitika kuno iwo unozoziva kuti dzinofamba sei mombe wauya kubhadhara unza kuno pamwe wainozoziva kuti iwo bhokisi unodzirizi zvawaita iyi handiti yatoya wakuta kuti unodzoka ndiri ndozvondo wati wazipepose yekubva nayo yoya kuno ichida kuzodini futi kudzoka futi wambokutaurira kuti ichadodzoka bhokisi mwambotaure usabatsira bira unoti iwo unotaurisa iwo ronga kuti mangwani mombe iuye pana bhokisi wacho mangwana iye tobva tazvinyora muno kuti ndo zvaitika mangakasono dzoadiri pano hatidi zvinhu zvinonga zvemusango bhozi nyaya idzi dzikapamberi apo dzinozodini dzinozonetsa imi maakudaidzana kuti saka bhokisi ndiri kupei tododana hatisuda mburuba tinoda mombe pana mangwana by at least 10 latest 9-10 unge wasvika pana nemombe chete taura ndakumbira mangwana ndiri ndega ngumkona wangu munira wangu akanga kubasa mombe panakati dakana magoma kwanza mpurisa yodi onera mombe shona noti napata pesa tobata mombe irudiwa toda kuendeko dini mombe uko urutembiroti pamwe mira yo urutembiroti mombe urutembiroti ndikabhadhara mombe idzi dzadzokomuka mombe kunokuka urukona handiti dzatobva uko dzautoda hauchadzori baitoitarisa ngombedzisiraaudatiko mbegeuye kuno yobhadhare chikweredzi chako urudo mukomana unokubatsira ufudzai apa kutina kuya kuno zvaunoita muchine uta iwewo uchaita plani yekuti mombe iuye mangwana kana kumba kusina munhu wekusiya uchatota zvekuti pane chimwe chichemo chaungada kutaura chingatadzisa kuti mombe iuye kunoko hachizogashirwa bane dare iwamane wanitu hachizogashirwa dare saka iyoyo yacho mombe idzi hauchafi wakadzona futi kusvika jesu auyi saka zvorufunga ndo zvetiri kufunga uvu wati kudini uruda kuti titora anhu kudare unana kuti nemombe
kumba kwenyu wati unana iwo saka unogara iwewe wega nemukadzi wako nevana hauna shamwari ndoni wavanani kuno ndomuningina izvani haina mukoma wako zvezvona mukoma aite dambudziko unotadza iri muna mobatirana mangwana nimomhaisa nyaya unosenza kuboda timba anenge aendawo basi saka iwe uri kutaura kuti iwe dzinza rako rese wasara wani muri tu ndamuningina wako saka ura kuti tidini zveiwo iye auya handi nhasi amugoni kuya naye aiwa kabhozwe hasi kubasa kwavo unotsvaka mupurisa wevillage simango mouya nemunhu haana basa uriyo mupurisa wevillage nine abhokisi anozviswa unomutaurira kuti enda ubatsire muchino kuti auye nemombe mangwana mukoma munene wako unonga ari kubasa iwo uya navillage committee mangwana nedziri musango dzirakutsvaga mombe dzinogara musango hazvifudzi nemari paweekend ndakaenda arikomana wangu nakusvikira mangwana ndosvika chidi ndichitsvaga unoziva kuti vanhu vakanga vachikunzwisisa muchineuta unomuka kutsvaka munhu dzako mangwana na67 mombe unenge wadziona unouya nemombe iwo nhasi uri kuswera uchiti ehezvo iwewe unondifudzira iwe unonge unotiwo tsvaka mombe kuitsvaga unode mwedzi mingani unode mungadikwazuva rinonga ndikuitsvaga saka mangwana dzika nayo fine it's okay tiripanana iwo mangwani siswera uchitsvaka mombe kuswera mangwani mombomoya panapa ine ndiri kunokuka kusvika friday saka handisi kuti baiouya friday ndirudazoutaura kuti ka ndiri kuno saka chipiri chacho ichocho zvikatadza kuuya wana ndaimutsa isusu apa ndatorana netimu rangu takotora dzese newe wacho nemukadzi wangu ondozosara zvinhu toada mutora mwezi mwauya panapa kusenzera zvikwereti zvenyu nemombe dzacho mushaiwowo tovhara tomutsvagira padzasi apa mapera kai chiuya nemombe kuswera mangwana tiruzwisana ukarekera kuya kuswera mangwana ndiri kuuya hazvizikudi zvakadini zvakanaka but panenge pane chiwo $100 leba yangu inini yekudhiraivha kuya ikoko $50 ino handiri kuya nawo mamonya angu achofuti angaurama 20 zvinozokuremera shamwari uri kwazvisisa chiswera uchitsvaga mombe yako mangwani chipiri makuseni todawo kuona waya nemombe panapa tawirirana ndazadokera kuti ndinopona choose the day at 2 Monday 1-2 chipiri right vaita zvakanaka. Thank you very much for cooperating with the court. Ramba uchiita uri kuseta example yakanaka. Munhu ukanga wakanganisa woguma mhosva yako uri pamhosva yako hausi kuitira iwewe ingozi nyenga mukadzviwo it's just a good skill ingozi inodoti iri zviro zvinozonetsa mhuri yako iyo tinadzo nyaya dziri kuitika munhu
dzinoshupa idzi nyaya idzozi dzinoto yakanofanana idzodzo dzinoita ngozi nyaya ende wati unoiziva hatide kutaura mazita yakaitwa munonge kunyengana ndomwa wakatoizwa munomuka trial badika hazviitwi wazviita ripa waripa wagadzirisira mhuri yako yako okay saka it's okay chienda kuswera mangwana oswera kutsvaka mombe spirit kabuye nemombe makuseni kuma 9:10 osvika tobva tapedzerana okay bye bye